muromo herewo eh? Waiudza maidina kuti chiwe eh, kwesokoni sori kuzisi kuonda kwangu kune basa reni, kune basa rei newewe ngondudza eh, maipanashe chii, maipanashe chii? Tarisa kuno, ndikutaura newe mau. Eh, inini hangu. Iwewo chii? Nangu hapana. Hauna zvawakataura iwe. Eh, kuzisi zvakutaura kuti maipanashe vaona, ye maipanashe vadzikira, ye chichi, ye zvakazodai. Kusimba kunodyiwa nyama. Inzwa hako, ini ndakangoti chi maipanashe chi. Maipanashe iwe. Ndakangoti chi maipanashe mazuva ano vaita sei? Vadzikira, miri wavo waita sei? Zvine basa rei newe? Eh? Iwe zvawakaona wakataurwa nani? Pane akambotaura nezvako? Ndakangoti chi hangu ka. Eh? Ndakangoti zvoni maipanashe mazuva ano miri wavo waita sei? Wangodzikirawo pamwe. Ah, mau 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 mau. Usade kundijairirawo zvinzwa. Eh? Andambozoti zvinokuba. Saka zvingatadza kundibata zvekuti ini ndomwa mapiritsi. Iwo zvawakaona unomwa mapiritsi. Kana Eh? ndakangoti chi. Ndakangoti havo. Wakangoti chii cheiko? Nyarara uko kana usina zvekutaura. Endawo nemako asina kana mubatanidza. Eh? Chii? Mau, ndakunyara unoziva. Vanhu vaingozvitaura. Zvine basa rese ke wagone kunyarara muromo wako. Anani vaizvitaura? Anani vaizvitaura? Eh? Kutovhirika asi ndakangoti maipanashe mazuva ano vaita sei? Vangodzikirawo miri wavo waita. Mwana uyu so sei uchitaura zvisina kana nebasa resewo? Saka unofunga kuti hazvibhowa izvozvo? Ndakangu.